chokwadi kupfuma hakuna nawo. Rega chimonzo ka business kakauti kakatanga sei kaifamba sei. Ndisingazivi because Robinson futi wanga akangofanana sezvaitawo futi Kenneth Chigodora. Aida iya fast back iyai. Yekuti kana pakaregera kunyatsa kuita mari so anofunga zvimwe zvekudini zvokuita. But pane zvimwe zvamamuchiri kutonda zvaimboita Robinson. Akatomboita kataki shop zvimwe ma protectors azvitengesa izvozvo. Ma protectors zvipi? Ma condom iwaya. Ai mahodha kupi ma condom. Anga asingahodhi chaita manje ndechekuti pane painzi nditi tiri pa South Antonio. Pane panonzi what child what? Pasira wasa. Aisvika manje chitsotsi chaita manje. Aisvika manje obva ati because vanhu vaitanga kupa vanhu makondomu vanhu vemaningirikini vehealth vaitageta musicians pakutanga because musicians kandokwaionekwa vanhu saka aipo hari card box riya rinenge richitorema kana kuti 50 kg riya undopa asi utopa manje because ini ndaigara naye ndichitorarama pasi vemvedha iye achirarama nevana vake vana Piritina but Chris handeti ndotora ningirikini uko ndinenge ndichivaudza kuti ndiri kuvapa saka aisvika manje asi akazvita tosvika kwaya robuda zicard box rinoi iyo haiwa taxi kuenda pamachipisa pepe tokwira bhazi nawo kuchitungwisa saka aizoti manje tasvika kuchitungwisa kuya vati vematakishop vapa zvimabox iyo ngotaura kuti pabox ine ndichida mari yakati pabox ine ndichida mari yakati pabox ine ndichida mari yakati saka taizoenda kundokolekta mari iya manje vamwe vaipuwozvo taizondokolekta mari iya manje yatingona yoita yakadaiyo akuwana mari yerendi yechikafu takuteiwana kutengesa makondomu. Saka mukuru kuti bibi izvo ndo zvaizombopita kuti amboita nungo dzokuenda kumagitari. Izvozvo manje aitona kuti zviri kutobhadhara because ainyatsa kutaima kuti kubva muna January kusvika muna June izvi zvinombondiraramisa izvo. Tikasvika muna June muya kunozoya mari yezimura yai ende aiti mari yezimura yai kauya asi ndaitengerwa hembe matrousers aida kuti ndingopfeka because in face yangu arimuona zvakaita kuzviba kwatakaitawo tisvibeko iye ndo zvaakakaita but iye anga akazoti nyanyei aitoti ndo munin'ino wangu last born saka aindida zvimwe zvisingaiti aitogara akandisa padhuze naye saka mamunana June muya andopuwa mari dzekuzimura dziya umbokavhira aibhadhara rendi zvekuti aigona kubhadhara kana kuti 6 months rendi yese yabhadharwa pano ndozomundopuwa yekuzimura mari yekuzimura yaimbouya yobhadharwa mari yekuzimura rendi iyaya chikafu chobva chotengwa zvimwe zvisingakurumidzi kuora zvakadai fanika mafuta zvinana raisi because membe yacho yaida futi zvinonaka zotengwa zvese izvo zviya yasara zonzi yafa nami ndakuchindokutengera hembe mazichi aya achiri kutanga kusvika takamapfeka vanhu vachibvunza kuti mapfeka mazviwana kupi iyo manje Robinson manje zvacho zvayaizoita manje ndezvekuti nenyaya dzekuti kunyora futi anga asingakwanisika aiti manje aiti mukadzi wacho wonyora maiguru maipi wonyora zvavanenge vachida zvoenda kundodi zvondotengwa inenge yasara manje inenge isingadi kuti mukadzi ati aone because maiguru vaingoda kuti munhu wamunotengera vatya chete ndi baba muneni Chris ndo wamunotengera vamwe vanozvionera saka aizovigoya akati yaviga manje yaizobudisa yese manje zvonzi uri kuona mari yandaviga maiguru wako handiwani saka ndiruda kuti nditengere muchivanhu aikuitirai mesi achinyora zvima 1 kuti 1 kudaiwo achikubudisirai mesi yekuti munoshayana mari muri 5 munoshayana equal mari naiye wacho ichitaura kuti saka iwo yako iyi because paanenge achinyora kuti 1 apa anenge achiti kana kuti iri $2 anoti $2 1 $2
$2 kusvika paanenge achida ipapo ozosanganisa kuti iyi ndeya Christopher, iyi ndeya John, iyi ndeya Daniel, iyi ndeya Denny. Dzanga dziri metsi dzake but kuti azive kuti kunyora kana kuti kudini anga asingagoni kozita rake anga asingagoni. Ndosaka manje zvaiitika manje, ndosaka uyu John Piri manje aitora advantage ipi iyoyo yekuti John Piri aipota achimboti aenda kusiya band because John Piri ndiye aisindosaina macheki ka. Saka aimudyira mari manje. Ndosaka maiona manje paimbonzi Black Eagles, mozonzwa panzi New Black Eagles, ikanzwe yakunzi New Black Eagles, John uya anenge ambobva patsvagwa umwe lead man, handiti muri kuona, akanzwa kuti zvinenge zvakupisa ku John uya odzokera uya semunhu wavanenge vakakura naye vechiziva kuti ndiye aiva nemapapers ese ku grammar, vanongo vaingomutambira, handiti muri kuona manje. Ndio manje vaiva nenyaya yacho. Reketi mbonzo pana kuti kumaiguru anti kudiko nenyaya yebusiness zvakaitika. Aizvanisaze ndaingoona oya nemabhokisi emakondomu vachiti ndakunotengesa oyo vakabata chingwa nemuriwo. Asi mimi maimbobvunza kuti komauda kupi? Vaindiudza kuti tiri kupiwa. Tiri kupiwa? Saka iwo kana wapiwa iwo noenda unotengesawo nemari iri nani towana mari yemuriwo. Zvichitofamba kureva kuti mamwe mabhokisi atombochengetwa mumba. Chokwadi. Saka imimi maitadzira kwavabvunza kuti imimi handiti muri kupiwa kunzi muende kunopa vanhu. Ndaisambozvifunga ini. Ndaingotiwo kumhanya-mhanya nekuwana kutsvaga-tsvaga kwemunhu wechirume, saka ndaimbofunga kuvabvunza kuti nemhaka yei muchidaro. Asi makatomborarama nazvo. Zvekuti